kutengesa mariko izvozvi tete. Dora chikene chikateka dora. Chidhina 1 tiri kutambira here. Dora ichi. Chipi? Ichi dora ichi. Dora for 3. Zvese. Kurati 1 2 3 dollars yangu yandinayo baba. Manje isu sebig ones construction zvinhu zvedu tinotoita fix and supply. Tine takatotenga kudhara zvinhu zvedu. Saka zvamutengizi. Izvi titori nazvo izvi tete. Ndofunga muri kungoona zvimwe zviri uku zvimwe zvirapo. Zvese tinazvo tete. Saka ndenge tinazvo. Mazuwana kuba hamuna kuba here zvidhina izvi. Saka zvinonga uko ini. Aiwa tete isusu sebig ones construction tinenge tine zvinhu zvedu kudhara. Mwakanaya pano. Ino imba yetutovakira client iri kudiaspora. Diaspora inongomarare here. Aiwa tiri kuti vanhu vari kunze kwenyika ino vari kuSouth Africa vari kuUK vari kunze kwenyika dzese tinokwanisa kuvavakira. Kune mwana wasekuru zvekuUK yanonzi James akandika ikapasa chikoro dati kuuya kuUK. Zvakanaka tete saka ndovanhu vatinenge tichivakira panapa saka inonzi big home constructions and engineering. Big one construction and engineering. Ichokwadi tete. Saka muvakira vanhu vakaita vane mari. Isusu tinovakira munhu wese. Kutangira kuti munhu anenge asina mari but anenge achiafoda kuti ngeachizotibhadhara through mapayment plans. Then kune vanhu vanokwanisa kuti hatina mari izvezvi but tinokwanisa kuvakirai after each and every stage. Then kune vamwe vanhu vekuti tinenge tichivavakira imba yavo yopera then tovapa makizi avo voya wabhadhara vobhadhara mari yavo taona kuti vanenge vachiafoda zvechokwadi kuzotibhadhara. Tinenge tatotanga tatoasesa kuona kuti munhu uyu ane potential here yekuzotipa mari yedu uye stand yatinoda kuvaka ndeyake here. Sekuru vanayo potential. Sekuru vanoita nezveiko sekuru wenyu? Sekuru vanoita zvakawanda, vanoveza masofa, vanoveza mubhedha, vanorima, vane huku dzemazai kuti. Saka ivo vanenge vakanaka. Saka ivo sekuru wenyu kana vachiita zvehuku dzemazai vanokwanisa kuuya vachiti tovavakira each and every stage. Vakaona kuti tapedza stage sepanapa taapa window level vanouya votibhadhara mari yeipapo toenda pane imwe level kana takusvika paroofing votipa imwe mari zvekare pastage yega yega yatinenge tapedza. Saka movaka kunzvimbo muno madhara tete. Isusu we are not limited. Tinovaka nzvimbo dzese dziri muno muZimbabwe, Masvingo, Gweru, Bulawayo, Mutare, nzvimbo dzese dziri muno muZimbabwe tinovaka. Kugandavaro takatobvako last week. Vakomana ava ndokwavanga vatori kugandavaro ikwenyu. Unenge watunza asi tikangowana munhu ada kungovakirwa tinoenda nemi zvekare. Tikangowana imwe client ida kuvakirwa manje munozvigona here izvi? Munozvigona here? Kwamazuwana manje dai kusi kunzi hatina kunge tiinazvo tingadai takupai mari yenyu. Zvakatakandakira futi tine mamwe masuppliers edu ezvidhina nebuilding equipment yekuti vanokwanisa kunge vachitisupplyira again to our clients. Mukuda mari here apa tete? Mari yangu yekunzondodla zvizebesora. Alright, pamari yamapadholari amamuchida reya oi. Nderangu. Nderenyu chitora imodzorera izvi kwamazuwana, izvi dzorerai kwamazuwana izvi. Hamuzidi. Manje mamamboona here vamwe vakomana vari uku. Tine vamwe vakomana vasati varoora kawo vari kuseri. Uye tinobata sei? Nekuti kuona mubato watiri kubata. Yasati naora ipapo bigoni dzinowanika papo. Kana kuti yakatekeshera. Amuchatoita zvezvikomana? Ndakaina sekuru vanoita zvezvikomana kai. Taende kudzinga pano kai unozomitisiwa. Alright tete kana senzi vamamboti munoda basa. Isusu sebig homes constructions tinowanika panamba 48 Airport Road along Airport Road. Ndokwatinowanika uye we are not limited. Tinovaka kwese kwamunofungira kuti kunoda kuvakwa in Zimbabwe nekune dzimwe nyika dziri surround. Saka tinowanika kwese kwese. Saka zvidhina zvichidzorerai kwamazuwana handiti. Aiwa zvisina dambudziko chidzorerai zvidhina kwamazuwana izvi. Muda kepesi. Kepesi munouya kuofisi tokupai kepesi. Number 48 Airport Road. Muno maHarare. Saka tionana handiti.
saka ndinodzora Zodzorera zvidhina ngazvidzorerwe.